ndinokuudzai. Paivapo dzepfundi. Makare kare kwaiva nemumwe mambo. Mambo ivava vaiva vari fair, mambo ivava vaiva nerudo, asi mambo vanga vane hasha. Mambo ivava zvavataura zvaitoitika. Mambo ivava vanga vane mutemo wavo kuti wakavatadzira, wakakukosa chete line ravanenge vaisa, vaikupanisha. Asi kupanisha kwavaikuita vairumwa nembwa dzavo, vaiva nemazimbwa avo avaifidha airuma vanhu bvara bvara vaitofa. Saka zvakaitika pane mumwe mushandi wavo wemakore wakwagara naye zvii zvekuti munhu wakagarisa pabasa saka vange kugarisa kwakaita pabasa kwakwewe akabva apindura mambo papublic. Mambo manje vanobva vatasa kuti ah, andofanira kutourayiwa because apindura mambo. Mambo bva vati, "You know this call wangu takutongokanda kuimbwa." Siyo bva tarisa namambo akachema chema akati, "Mambo, ndakusevha 10 years, chingondiregerera." Zvikanzi namambo, "No, ndakakuregererewo ndato soft and chi I can't do that, handiti?" Saka mushandi uya unoti mambo hausi kuchinja mwoyo. Akati, "Alright, chingondipawo 10 days ndichimboita ndichingochengeta hangu imbwa dzichandiuraya, ndichimbonyatsoona ndedzipi chazvichandiuraya." Zvikana mambo, "Okay, iripo." Mufesi pa10 days aiti imbwa dzi akadzipa mvura, akadzigezesa, akadzichita so nice. Saka dzino ma10 days madzasvika kubva akangwa nje imbwa dzabviswa pamurume manje kuti dzichimuruma. Vanhu vese vakashamisika, imbwa dzichiuya chitanga kunanzva tsoka, dzimwe dzichimujambira, dzimwe dzichiita sei sei sei. Mambo akatarisa kuti, "Imbwa idzi, what's going on? Imbwa dzangu dzaita soft." Mufesi akabva vapindura akatarisa munhu, "Imbwa idzi dzinobva dzapinda soft. Imi munhu ndakakusevha 10 years, handiti? Pa10 years izvi makakanganwa sezvandakuitirai for one year. Imbwa dzangu 10 days, but hadzina kukanganwa." Saka the matter of the story ndeyekuti musakanganwe zvinhu zvaunoita, zvaunoitwa zvakanaka nevanhu. Musakanganwe munhu akambokuda for makore because of pane chaazotadza. Always remember, iva nemwoyo wekuregerera. Faro kwamuri.